Pamzoro hii, haleluya. Haleluya. Mshana anondiimbiro. Haleluya. Amen. Vadikangereka ndikudze kuti ndiri chimedza masvikiro. Andine kuti pane ng'anga pamberi pangu kana kuti pane mazinata ese akaita zvotamba ndinomedza. Ndiri chimedza masvikiro. Amusati mandiziva, amusati mandinzwisisa, asi ndinoda kukuudzai kuti kudare chaiko chaiko ndiri chimedza masvikiro. So zvandiri chimedza masvikiro kandi ndine rwendo rwandomboimba. Daniel chimedza masvikiro. Daniel chimedza masvikiro. So ndichiti fambe nemi ndinoda kuti kwese vese mukati memusha uno kune ane mudzimu unofanira kuzobuda tabva pakuyasadza kana mudzimu yemusha muno irimo. Nokuti ndikanzwa hana dzenyu ndiri kudzinzwa hana dzenyu dzimwe dzacho dzakatoremberera izvi kune midzimu inotoda kutofunga itoda kutoti dai uri kunonoka toda kutombobudawo tichimbodini tichimbotaura. Saka ndiri chimedza masvikiro, saka ndichadenedza midzimu kana wene hana yako isina kunyatsosimba panguva yaunoyasadza kasadza kakavhura unototanga kunzwa hana yaparuka iyi. Wakutotiudza zvimwe zvatisingazivi. Muzita raJesu ameni. Amen. Muzita raJesu ameni. Amen. Kutanga kuwarora kusvika kuwanasikana vanakomana nana baba vacho tinongoda kuti tiite chinhu chimwe chete kuti tisazova tinozochema kumazuva kutanga nekudini nokupedzisira. Nai. Makambotsvaga here vadikani kuti chinoita kuti umwe nomwe azonzi umwe nomwe paanenge agere onzi nhasi unoyo kwaningi kune uyo ari kupenga uyo ari kurasika njere. Chii chakamboitika chinomboitika kuti munhu anzi ari kupenga uyu ari kupenga munhu achizotongofa achingopenga chii chinomboitika sekudaro? Makambotsvaga here nhau iyoyi? Hamuna mboitsvaga. Saka ndiri kutarisana nemurume uyu uri padhuze neni wakapfeka zvichena uyu. Ndikabvunza vandabvunza zvikanzi aiwa murume uyu une hana yake iri pakuda kutinhirirwa kunzi adini apenge. Handiti mudzimai vacho varipi? Varipi mudzimai vacho? Wabatsirwe baba. Wanobatsirika sei? Ndakuchikumbira kuti munyasha dzaMwari vaende mukundobatsirika zvavo avanobatsirika nai. Kokuti hondo iyi isarambe ichakandovatarisa muupenyu hwavo. Handiti kana. Parable nation is to talk to my side with the vision Polish program to research how English standing order. Nguva iyoyo yatichati taungana tese tawirirana mudare rimwe chete kokuti sadza rezviyo riya raakubikwa kana kuti sadza renjera raakudini raakubikwa taakutaura tinofanira kunge tichitaura dambudziko nematare ose atinosangana nawo mukati memusha upi iwo unowe kuti hondo dzimwe dzehondo dzatisingazive dzinonyuka dzatisingazobva nepapi ngadzimbozorodzwe dzimbotame mukati meumwe neumwe anorarama tirege kusangana nemweya wokupengeswa kwemunhu nai. Muri kutaura kuti akambopenga akazoita semupenyu here? Wakazofa. Wakafa wachipenga kana kuti zvazvapera. Saka ndinotaura nhau yokuti nyaya iyoyo yokuti nhasi wafa unonge uchiti mimi zvapera asi inzwi riri kutonditi wakafa uchitopenga. Handimunyatsonzwa mamiriro azvo. Nhasi zvotomusvitsa parufu uchingodini uchitongopenga. Imi mobva mati zvaanomo iyoyo tese mutauro nyaya yekuti akazvisunga kuti chakapa kuti azvisunge chacho ndicho chipi? Ichocho. Saka chirege kuzobata murume uyu asi haanosunungurwa zvavo nguva ichiripo. Handitika ndangomusanganira padare asi dare rekudenga richitaura rinoti tinofanira kuti tisunungurwe tikunde munyasha dzatenzi. Chimwe nechimwe chatinoshuva ngachiende kunozadziswa munguva pfupi mumusha waMwari muna Kristu nai. Ndizvowo baba munotaura kuti makumbo naika. Makumbo aya kandidoda kuarapa. Handitika? Ndoda kuadini? Kuarapa. Imimi maito kufanira kutaura kuno itofamba newheelchair.
nekuda kwemakumbo api iwo ayayi. Asi kune chiitikwa chekuita sekuti makandoti batwei mutsoka dzenyu zvishoma shoma. Ndokuita sekuti manga muri panguva yekuti mamuda mutarisana nechinhu chokunzi kufamba neucheya, asi mamuda kuti mutarisana nechinhu chokuvhunika makumbo acho ese mukati meupenyu hwenyu. Zvoita sekuti munogona kutaura kuti kurwarawo urwere hwakadini hwakauya, asi kuuya kweurwere kune mupikisi kana kuti mutambudzi muupenyu hwedu watinorarama. Imimi paupenyu hwenyu sana baba ndoda kuti muwinirane nini. Apa muri kutirana zvino here? Magara baba zino here machite kungoti tiri padare. Mumwe nomumwe achibuda nemudzimai wake achibuda nemudzimai wake, zvamunondogara pasi muchironga ka munorongerana hora imi. Saka mimi nhasi unoda kuti mupupure imimi mupone mureure mupone, nokuti ndikatsvaga muroyi ndomushayiwa, asi muchiroyana mega mega. Amen. Amen. Hakuna munhu andiona achibvauka anoda kutsvaga imimi kuti akuroyei. Handina munhu andiona andibvauka achitsvaga kuti dai magona kutadza kunzwisana, asi imimi ndimi munobva nemashoko mumusha mino moenda nawo kumanext door. Manext door wodzoka wotaura kuti nhingi nanhingi ava tikanogona kutiya nemusungo wedu apa unobata because havasi kudini. Handimunyatsonzwisisa. Saka imimi ndimuri kuroyana mega mega. Ndimuri kuroyana mega mega. Zvakadai seizvezvi handiti tiri kuti takaungana. Isoko randatotaura iroro kuti imimi vairidzire mhururu harina kufadza iroro. Shoko iroro ratobata ratogondora. Sei iyeyu yanzi timuridzire mhururu akambonyanya kudii ndiwo unodiwa naye. Saka ndoda kuti musazoise pfungwa dzokuti uyu ndiye amudiwa chete, asi ndoda kuti mubatane pakugara penyu pakurarama tiite chinhu chimwe chete. Tiri mudare naye. Asi rabbini's order sanctuary has spoken with her. You've been all savannah. I ain't depending Abraham to be searching have a trial on by word. Elisha will all savannah. Koni reshimo searching wasana mterende Abraham. Zvingadai sekuti tiri mukati memusha ndikati nhasi unoyu vadikani vaJesu ngatimirei kuchikaranga kana kuti kuchiwanhu chedu kana kuti kuchikaranga chedu chomusha. Vamwe vanototi isisa chikaranga isati muchizivi kutsvaga pokuhwanda napo kuti aiwa chikaranga handichachizivi, asi mumba mudzimba dzenyu muchiita chikaranga. Munenge muchiita chikaranga sei imi muchichikaranga muchizivi? Unoombera wega. Isi tiri kuti uombere pachena pakazara toziva kuti tiri kuombera chinotibatsira muupenyu. Saka umwe anonzvenga unoombera chikaranga chake ega. Chauri kuombera seri kwedhoo uri wega chikaranga here chinotaura kuti masvodza kana kuti chikaranga chinotaura kuti takapesana pakufamba kwedu. Saka ndinoda kutika musava vana baba muno vana mai munoziva muri papa musatonge dzimba dzana baba. Handiti hongu maachiridza chemudzimba kwana masvodza mukazvara vana, but chiregai kuti zvamazvara vana maakutonga misha. Tikunzwisisana nekuti matorana kuti bva ipapana nevarume venyu zvawaita zviya zvawadairana iwe pasopo unoda kudhema noona diki baiwe usadheri unoona diki. Muri kufunga kuti murume waachazoita sei? Achatongoteerera mukadzi wake nekuti ndiye ari kugara, ndiye ari kumubikira, ndiye ari kuita zvese. Handitika ukatedza kunditeerera pamba panapa zvinodhakwa. Ndikutaurire zvinodhakwa. Ndini ndakatokubatsiridza, inini ndakatokusimisai ndini. Bvisai mweya iwe vana mai vana baba vabatane havaite chinhu chii chimwe chete. Handina wandiri kutaura vana mai vana baba, handina wandanongedza, asi ndiri kuda kuti vana mai vabvise mweya upi iwoyo. Vana baba vabatane vazive kuti kuna mukoma, kune munin'ina, kuna hanzvadzi, kunani. Takufamba takadini kana nevana venyu vanobatana. Ndokutaura kwangu. Shoko makukutu. Mashoko chaiwo. Imi baba mimi last born yenyiri. Last born. Musikana. Last born yenyiri. Mukomana. Last born. Chigumisirwa. Uri basa kwarari. Mukanzwa kuti basa iro rapera wadzoka pamusha munofara ndizvo. Dzacho dzakuita Mukazwa kuti mwana asikana last born kana mwana komana last born basa rapera wadzoka pamba wakugara munofara ndizvo here? Hazvifadzi nayi. Hazvifadzi kana bishani. Chiti
dzokai imi sababa, dzokai mundangariro dzinoti muri yese inoda kuchengetwa. Handitika dzokai mundangariro dzokuti muri yese inoda kudini kuchengetwa, kutarisira vamakazvara vacho nevamusina kuzvara, muri yese inoda kudini kuchengetwa. Amen. Vatozopona manje musingachakwanisi kuzomiririra mhuri, makutosiya mhuri zvazvaita ndizvo zvipi ndizvozvo. Tizinozoti tozouya ndamberere, tinoenda mberere baba, atiendi mberi. Handiti atiendi mberi nai. Sotaura kuti tose mwana venyu akatambudzika, nesu oti adini tatambudzika. Uye akatambudzika, tese tadini tatambudzikawo. Ndo zvatinofanirwa kuti vana vanofanirwa futi kuziva kuti uyu ndi baba, uyu ndi mai. Wasakaziva izvo chimedza masvikiro Danyero, chimedza masvikiro Danyero, iwe chimedza masvikiro Danyero, chimedza masvikiro Danyero, iwe chimedza masvikiro Danyero, iwe chimedza masvikiro Danyero, chimedza masvikiro Danyero, iwe chimedza masvikiro Danyero, iwe chimedza masvikiro Danyero, iwe chimedza masvikiro Danyero, chimedza masvikiro Danyero, iwe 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 chimedza masvikiro. Haleluya. Muri yekwamasvodza ndiri kukuonai mune nharo, bati nharo dzenyu ndiri kudzipedza. Ndiri kukuonai mune nharo, zvapera manje mese makuramisa usu kuti aiwa hatatimbori nharo komana taizvitisa hatibviri, bati nhasi ndinoda kuti nharo dzenyu izvizidzi ndiri kudzipedza nguva diki nharo dzenyu fara kupere. Muzokuti pane chimedza masvikiro pamusoro penyika ino, nokuti hatina kumbotandara tese, hatina kumbobvira taburirana chikafu. Handine ukama ipapa, ndozokuti tasanganiswa muzuva ranhasika, ukama hwatinahwo ndewakubatsirana. Muzana Jesu, ameni. Ndoda kumedzai mese vana baba, ndoda kukumedzai. So ndichimba kuti chimedza masvikiro kada kukumedzai mese muri pasi petsoka dzangu, kana ndapa dare renyu. Muri vakuru makazvara nyama, asi mweya muchena hamuna kuzvara. Makazvara nyama iyo ino iri kutaura yakabatwa nomweya uri kutaura, asi mweya muchena waMwari hamuna kuzvara zvachose zvachose. Saka ndichakumbira jira renyu nekureba kwaro, nezviyo zvenyu nekushomeka kwazvo, nhasi toumedzana kuti zvira baba ridudzire chipenyu muna Kristu Jesu. Pane vanotaura kuchiti isusu zvinomushonga hatibati, asi muri kuita kawerewere. Zvamuri kuita kawerewere manje izvi tirimo muraini yenyu yekawerewere ipi? Munotora maraki munoada here. Raki zvarinozoita rozoguma radini zvapanduka. Raki rinodini? Bati kupanduka kweraki manje hamuzotauri kuwana kuti takatora mai zvodudzira kuti nhasi tatora maraki ane dambudziko muupenyu hwedu. Aiwa, vana vangu ini ndoda kuti vaite zvinoonekwa. Ko vasingadi kuita zvinoonekwa vana vavanwe ndevani vana vacho vasikuda kuita zvinoonekwa? Vako vega ndovanoda kuita zvinoonekwa. Vangu ini vakaita marombe kunzi aiwa ndakakuteerai kuti zvirombe Daniel famba. Saka ndinokukumbirai kuti imimi mugone kuva nemoyo umwe chete, tibatane tiite kudare rimwe chete rinodiwa muna Kristu. Vana baba vanojambisa moto apo, ndinoda kuti imimi vanakomana umwe chete, mwanakomana umwe chete, vana baba vachakumura bhutsu dzavo votsika nenyama pasi, monokora tsoka dzavo muchiisa pajira chena ripi iri. Azitika ndichapa mutoro mambo vachandiendera nejira ripi iri. Harendi kumba kwangu, ndoda kuenda nejira rorenge nezviro zvenyu, nenhingirini, nejira renyu, netsoka dzenyu. Tozosangana musokupendera. Amen. Ndambokubatai. Yeah. Yes.
mambo kubatai. Imi mambo mukaona munhu anouya achiti ndipo jira riya hokoyo ine nofuti. Kukupa imimi mambo hakuna mwana wemusha munomu anouya achitenga imimi nemari yekureba kuti mumutambise jira. Dare rangu zvinobatika baba. Nekuti vachauya nemari vachida kupa mari yakareba. Vachauya vachida kupa mari yakareba kuti musunungure tsoka dzani. Umwe nomwe ane tsoka dzani dzake. Tsoka dzababa hadzisi kusangana nedzababa asi dzichasangana pachinhu chini. Ngapo kubata yana baba. Hamuna kuchenjera baba. Mamsoroi, haleluya. Animuona wana baba vari vanapa. Musiwo kuti anditi taita izvi. Musiwo kuti takupedza pane mwana baba acharama. Alright. Pana mwana baba atata ini kaka ndakanga ndiri kwasi nina handichadi. Ndinoteera. Ende iwo baba vacho vatinovatera kusvika mazora mbirei kupedzisira asi mandalitandiri pamwe chete mambo teerei munhu auye papi ndozvatinoda mambo teerei munhu so mambo muri kuwapa $10 handisika muri kuwapa $10 ndo yedarira vandiri ndo mari yavachatsukira tsoka iyo ndikufamba bwese vane pasopedza chii vanopedza basi tatenga mambo kuti tifambirei $10 yedarei saka mambo tikavashaya ipo kwendinoda kungokumbira kubvunza ndinoda kukumbira kumbobvunzawo episwek mungozodaidza umwe musi unongonga ari kumingidzo asi kukwanisa kuuya aiwa tinotaura time baba tinotaura topanana mazuva nenguva handisika imimi ndimi nenge mazodaidza chiremba handiri kuti waya kuza kwangu kunoko ndimi matauri takarangana saka imimi munozoshayikwa sei Ipopa. apa munozoshayikwa sei pendiri kubvunza here ungoona here zuva fanika zvenge rakaita ka umwe ungoona rufu umwe ungoona bingidzo ndimi ndati musarerutsirane yoni kuirrigation uko ndiri chaime Haleluya, pamusoro haleluya. Wana baba, muda kuapply matambudziko. Chema kuti gabve. Muda kuachemera kuti atisumbodane kwasi. Dambudziko nguva isati yatokwana. Tese pachiitikwa ichi. Amen. Ndiri kutochemera nevasipoba kuti wambosara ngei. Muda kuapply accident. Kuti ndakwenda kurufu. Aiwa kuna. Wani? Ndiri kutochemera vasipoba kuti wambosara ngei. Wani? Irrigation hakuna basa bapa ne izvi zvakakosha kukomborera wana muri irrigation zvinozotoda kumamwana wedu achakana kumisana yewana kana parufu pacho munhu unoteerwa parufu urudiwa kubva parufu pacho munhu unoteerwa kuti ibvapo uri kudiwa unoteerwa parufu munhu urudiwa kumba Pamusoro haleluya. Haleluya. Zvakuita munge makushatirwa nge. Kubvunza kwese ndikana musikuru ungongobvunza aiwa ndina kuti musarabvunze henyu asi kutaura kwenyu ngakubve ashanga dzibve pamwoyo anondituma anonditi tingatiyanane kubva pasoko rekutanga tiende kunodini kunopendera anditika makuda kubva futi kuenda kugarden
Pamusoro, haleluya. Mutupo wenyu ndio chizia. Shawa. Vanoziva kudetembwa kweshawa varipi zviya? Aiwa mutadzi zvakono. Wombere mutupo wenyu wokomana. Wombere mutupo wenyu. Ndiye kasika kuombera mutupo. Mutupo ndo andokuenda. Mirai tudafambirana pana. Tudafambirana. Mutete. Muri mukadzi mimi wana baba waripo. Sei vaite zvozvo. Mumangwana mutakudza mutupo. Handisi kutamba kana baba. Ngatiombere mutupo wenyu. Vanogona kuombera mutupo wenyu. Wese basi uzoshawa mugu mukono. Ngatitange takwidza maoko. Ngatikwidze maoko. Chitaurire mutupo wenyu. Shawa mugu mukono. Vera zenda nechaka. Makubhuira kwanyasano vane magumpa famba nemagumpa wakatsamwa vanotoda nherezereka vanofurira zvemudenga havafuriri pasi vanofurire magu movha ifuriri pasi vane misodzi isingadonhi pasi kana yatodonha pasi inenge yakutoda nherewedzo. Zvakanaka, tinotenda. Chipedzisai tete chidechimba yenyu. Maita shawa, chipira makombo, chirya musenze, shawa. mukono kare kwandiani namatonongore ari kunzema vari pashawa vashanga Tatenda. Anditi muri kuona zviyo zvandiri kuda izvi. Zviyo izvozvo tichikumbirira kumudzimu wenyu nhai. Takumbirira kumudzimu wenyu tichiurutsa zviyo ndizvoka. Zviyo izvi ndichazvida paguyo. Musi wokuti maakutote matenga upfu hwenyu hwekumashopu yawe hwekumaketi handitika. Upfu hwepaguyo ndichahuda zvosangana neupfu upi. Handimataurira kumutupo wenyu. Zvakanaka. Vanakomana, musazovavenge wandinotuma kuti akunokorei tsoka. Handitika? Musamuvenge. Anindinda mutuma. Mwanakomana wepano nana baba vake ngavatsike tsoka dzamunoona dzichidhinda pasi. Unokora ivhu shoma shoma, umwe nomwe rake munzvimbo yake kana kuti risanganise. Handitika? Ungosanganisa rota chinji chimwe chete. Muyana. Kunze Mati mwana na baba wake. Mwanakomana nana baba. Nana baba wao. Toka tana baba wese. Ya wanosa gunu mudini. Kuna kutonakirwa. Nakirwa. Mashumba wewe ndakanya mwevu. Kumbaringo zara nyama. yasakuota kunitsi
Aite smooth. Right. Kishabuda kule kule. Ati maita makawanda. Ona ipi zvasvika. Kapa. Ndikutaura kuti ngatitaurirane. Media. No, musazondiwenge bwana. Ndiona unokora tsoka dzawani. Andisi dzidaba dziridiwa kwa mambo. Idzakuno. Ndikamuka ndiri utsomina ndikakwira pana. Ivule ndiro danete. Ndiro ka? Tine zvinhu zvingani zviri pajira zviviri handiti ka? Ya, tinotenda Mwari. Saka zvadai sezvizvi inyaya yei? Vandabatsira handisi kukuchenesai nenyaya yei, nekuti munogona kuzonditeera mozondikanganisa kuti ndirege kuzodzoka kuzopesa kare. Nekuti kune vanogona kuita mishonga yemigaranganga iya, mwamwe anoenda kunopfungaidza kuti chiremba kana apinda musha arege kuzoita shungu dzekuzodzokazve. Saka ndati ini nombodai so midzimu yenyu mataurira kunjira yenyu, zvakadaro tozvishandisa kuzuva ratinopedzisa padare ripi iro naika. Ndokutaura kwangu kwandingauya nako kwamuri munatenzi. Ndiri kuti chiko zita renyu baba? Munzani? Inozita iro. Okay. Chinenza masvikiro. Munenzani ko baba? Lipat. Ko baba? Rodwell. Rodwell. Robson. Ian. Animalisia. Joel J. Handina kusiya ya harichiri kujira. Joel chi? Joel chete. Breaker. Kama Johnson. Shakanaka. Makasununguka ere? Aiwa, ini munoafekta kwaka. Hapana panokuafekta ere. Tichengeterewo izvi. Musatore nguwa ndinezwe zvakanirwa. Ya, chandiri kudawo. Ndinendezwe bwana. Chandiri kudawo ndechekuti ndapa dare renyu
kuna mambo ndawatowa takudza handitika musazotorewo time zvinhu zviri zvichipi zvichiri kuchimba handitika hazvizotinakiri handitika nokuti chatinoda ndechekuti nguva iyoyi inoda kuti simbi inorwa chadini chapisha kwete kuzoti mazototi mwedzi unouya December ndopati mune matondi ininiwo futi hamutowani bhozi ndiri munhu wanu munozonzwa kuti munhu ari uchinhoya ari kadoma ari kwekwa ari gweru mozodini apo yeti memati chiuya chirembawe ini ndafamba bhozi handisi munhu wevanhu wanika ndiri kungofambawo chidaro nai saka ngatiti dare iri risanyanya kutorawo mazuva uyezve musanyanya kuremedza munhu nai kuti tifambidzane nenguva yedu yataita zviro izvi handitika pari zvino izvi wamasvodza pane here pamabatsirwa pamusina kunzwisisa mubvunzo wako yokwamuri dairai bhozi social media kuda kutokunzwai muri umwe Achinoda kuziva kuti chinhu chatapisa ngechani. makudzokera sekwese chikuita mamboni dzokorora saka tatasunungurwa ere chiro ichi kubva kwechiro ichi ndokusunungurwa kwaipachena panyaya yekuti musana panyaya yekuti mubobobo ndo wandatora handitika zvakuchida kuti mimi marwadziwa handiti kana injini ikanga yakuchinzi yakusmoka yapera marings handitika waikupa mishonga yekumutsidzidza musana iyaya yokuti musana yenyu isimbeka handiti munogona kuzoendawo here muchidota kuti musana yenyu ichiita zvakanaka zvakurapika kaizvi handitika nokuti hapanawo kuti nhasi ndamwa gushu mangwana gushu ari kushanda mangwana ndamwa gushu zvinogona zvichidaro aiwa gushu iro rakuchidini gushu rakushisha ndamukoma handitika nenyaya yekuti changa chichikumwisai gushu ichochocho ndechipi ichochi nhasi unoyu ukanzi topapa yako yakudini kana mai mwana anotofunga kuti hamene zvikuda kuitika nhasi handitika inhau yekuti chii gushu riya warapika zvinhu zvakufamba zvakanai zveka bvunzai zvenyu pamusoro ichirembo sekuona kwataita zvinhu zvafamba zvitapatari asi fiye ndokucha yes because atiti patatiri mumatambudziko ataatiri aya taisangana nehope tairohwa nezvibayo mumisana uchibayiwa makumbo tairwiswa zvechiwa taipondwa munobvumirana nesu taipondwa taipondwa kubayiwa nemapfumo saka how safe are we now right panguva yekuti nhasi unoyu makunzi maibayiwa maisangana nekupondwa maitwa sei nyama dzichiita zvadzinoita handitika zvanga zviri nhau yekuti imi mairwiswa imi kuti nyama dzenyu dziende kuti rukutu mutorwe kuitwa mudzimai handimozviona saka nguva yekuti maitorwa kuitwa mudzimai nehondo idzi handitika vana baba avo shaya chii chouviri handimonyatsonzwisisa nhasi unoyu maakunzi maapari safe nenyaya yekuti izvi zvadini zvakupwa izvi zvakupwa sekudaro imi muchitsvaga chidziviro chani chenyu pachezvenyu imimi handiri munyatsozinzwisisa zvese zvakudini zvese zvakushanda zvese zvakushanda maridhi akushanda tagadzisa injini ka handitika tikadira petrol tikadira petrol takudini takutochovha takuenda handiti ndo zviripo ini ndandiri kutokumbira kuti izvo madaro izvi mubvira kubva masosanzirayo kumadzimai edu hatina kwetinoda kumbotsvaka kubvira kukiya chaipi tirege usangana nematambudziko akadaro adzisombotinakidza pamuri kuda kuzonokezvaira nzira idzodzo idzo kuitira kuti kana munoda kusvika yabvira kusvika paine ridhiyo amen rekandipindure baba zviri kuti isusu nhasi hatisati tapendera handitika handikupendererei pamusha muchine gamba handiri munyatsonzwira shoni saka ndiri kuya ndichidii tichipendera tamboita izvi tobva tachipendera musha umwe neumwe ndoba achapiwa zvake zvinoti imi iwe zvinoti uyu nemukadzi wake nemurume wake nemukadzi wake nemurume wake tadini handitika pamusoro ndinoda kubvunza nzvimbo yawanikwa chinhu chinogona kupostwa nemunhu here kana kuti dii
nzvimbo yawanikwa chinhu ichi regai ndikutaurei kumurara ini aiwa musati mambo yakutosha kuti bewezi ndinoda kuzoti inini baba dare rese handiri kuteerera ndinoda kuzoti musi watinoti tasvika pano handitika ndokubvisai nyora dziri apa munodziziva here nyora idzodzo handizizi munozibviswa futi dzimwe dzasaidi racho futiro munodziziva here nyora idzi ayo ndoda kuti imi mubviswe nyora idzodzo mobvisiwa nyora idzi nekuda kwei nekuti dhonzero yechakaipa manje iyai yakai inoisvika panguva yekunonzwa hwema kuti aiwa uyu ndebhururu ndeshamwari hanimunyasonzwa asi nguva yose yachinenge chichitekaira chichifamba chinogona famba pano choenda apo asi kunguva yekuti taakuchimhanyisa taakuchitsvaga chinotsvagwa chiri chiwanikwa chiri pakawanzika nzvimbo isingatoitiba ine mapanga ine zvinoruma ine zvinocheka zvinokuvadza ndokutaura kuti panguva yachawanikwa chinhu ichi pachachiri zviyazve mamusingatoziva kuti mune tariro iyoyo asi kamonake aka munokaziva here kamonake kanirikiso keblack kamonake ikakoko ndomaka machachiri ndatonyatsotori kwereve kwakubva ndatora pepa ripi iro but chandinetsa ndichiisa ruoko rwangu rweleft uko ndanochekwa kuti ndichinhu chandinetsa ndatorwadziwawo nekuona blood renyu riri ndochinhu chandityisa kuti pandati naleft handina kubata naright ndati naleft ndo pandatochekwa ndibva ndabudisa nepepa iro ranga rine masokisi ndo masokisi enyu anditika ndibva ndangoti kwatarara chinhu ichocho saka nyaya iripo ndeyekuti wakaipa zvaari manje anosvika panguva yekunotsvaga kana kushandisa imi mashandiswa imimi vana vese avozobva aenda kutati kwababa mukuru kuendeki matichi taurai zvimwe handimunyasonzwa ndo pane nhau dzekuzodini dzekuzopanana masoko dzekuzonongedzana handimunyasonzwa saka tadai so tiri kuti mushanga wodini ngauchene saka kana wachena saizvozvo musazvigemoya kuti ndezvenyu imimi handiti taita zvataita mutaona pazvinobatira kuti ndeapapa ndokunga ndadzoka kumhinduro yamambabata handiti muchiona pazvinoita kuti apa ndeapa handiti ndo pazviri apa ndo pazvakatangira finish mungofungidziri munotonyatsonzwa munhu yakutori varumeka inini ndakwara zvandakwara kaaiwa kumanaka pane zvimwe zvandakamboita zvakadai ko ndikamboti nini mumbondibetseredza wakomana nekunotaura kune chiremba ndo zvandakaita izvi kana imi mufesani neni chiremba ndakadai handimozviona zvinhu zvodini nharo dzandinotaura ndedzekuti pane kaverevere kekutonzvenga vanhu makatarisana so nemaziso handimozviona vamwe vachitokunzvengai kudai so kuita sokunge vari kwapretenda kuti inini ndiri available but iyo pamwoyo wakanenge asiri available saka nharo dzandiri kuita ndedzekuti ndambovabata bichana tirege kunzvengana ende chandiri kuzokumbira manje musi wokuti taapanuka handisi kuzokumbira nyaya yekuzoti hanzi ndazowana dambudziko nekuti ndakadai no tese ngative pachiitikwa vasipo yototochemera kuti vasipo nhamba isipo ngaiwe papi kwete kuti imi muri pano moti hama musisipo futi atiendi hatina rwendo nai ndo masoko angu ana baba atiri mudare renyu saizvozvo ndovimba kuti ndakumbokusiyai makadai ndodzoka zvekare ndoda kuti muzobvunza ini ndodzoka zvakare toita finishing handitika pindurai bvunza ini tine mubvunzo isisi tichikura tirikuzwa kuti panana baba pane umwe munhu waibudirwa mazuva zvasi uchabudirwa zvinhu zvakamboendepi waizoibudirwa mabvunza zvakanaka imi zvamabvunza imimi ndamboti chiipo pandasvika padare panapa ndati inini ndabva kunza uku ndati chii ndiri kuona midzimu yakarembera handiti midzimu zvayakarembera kune midzimu yaimbonzi inofanira kubuda ichitaura kare but izvozvo midzimu haichabuda ichitauri asi iri midzimu imwe yemusha menyu asi imi makutaura kuti isina kunamata handiti maakunzvenga asi ndiri kuona nerweseri vanhu muchiita kamudzimu kako kega uri pako wega paseri pedhoo zvisingafanira kuti mudaro asi munofanira kunge muchibudirana pachena saka nhasi unotete vari kutaura kuti tainzwa zvichinzi kare midzimu yaibuda handika inotaura kuti masvodza nai but now haichadini haichabudi chii chiri kumbotarisa kuti midzimu ibude kune vamwe vari kuombera tumudzimu twawo tisu tumudzimu yemusha ndo tumwe tumudzimu tiri kuseri kwedhoo twangovhara memidzimu ivi tirega kubuda but ndiri kutaura kuti
kana tichinge tabikirana kudya tadzoka zvakare mudare midzimu yenyu ndinoikumbira yemusha munomu yotaura nenizve yorembera yotaura zvainotaura hainei kuti ichataura kunani kana kunani but ndinoda kungoti mudzimu uribude uchidini taura ndiwani ndini ningi gore rakati zvakadai wotaura nawo chii otaura kuti pakati ndini ningi akadai handisini ndotaura bikirwaisadza ko imimi muri kuramba muchizorwanda ngei nyaya iri kuitika vana baba ndeyekuti kukuhwandei kuri kuita vana baba ava vana baba vari kuti isusu taakuti temeni mwari vakanaka chitese tiri kuenda kuchitendero asi vari kuzobva kuchitendero kokoti vasekurwe mobhuraibwa nana baba vachiti hanzi haisu titi takunamata mwari mutupenyu chaivo isu takazvarwa tichinamata varume henyu regai kunanitsira kudai kana iye mwari vanongoda zvinhu zvakadini ina handina zvamunondoda pana pandakutuka mudzimu yangu ini handina kana mukata izvo zvinhu zvamatoshaisha midzimu yangu handina kutomboituka ndakatoikumbira ini ndiri kunamata but imimi kasekuru uyai muchinamato changu inini munditungamirire that's why muchiona ndine ichi makamboona masova anei makamboona masova anei sete zvimafanizi nati makazwana kupi zvekutanga kuti hanzi tirunamata mwari ndiwo mwari chaizve ini hana kutuka mudzimu pabasa rangu irori hane ndiri kuprofita muri kuchiziva here chendiri kuprofita nacho chiri kundiungadzira vanhu munochiziva here midzimu yekwangu manje iyoyo saka midzimu yekwangu handiiti putseki ndoti uyai mudare mauye mudare totaura zvenhau munditungamira ndotaura nevakuru vakachena musoro nevamwe maprime minister ndichitaura navo nokuti ndo zvirimo mudzinza ndikatorega kunamata ndotobudirwa pamoto ndoona pano ndotobudirwa zvokutoti 1 week ndisingadyi chikafu mukadzi aitoshupika neni kuti chii ndototaura kuti kungobika chikafu usandipe zvako usatondipe because ndinenge ndatadza kudini kuita zvinhu zvandatumwa nenguva saka imimi munoda kuzoti nhasi unomi mwari ameni mwari ariko kudenga kwakomana but mudzimu yekwenyu musairase muchiti mimi makunamata mwari dzokai pamidzimu apa tese tiri panzvimbo imwe chete midzimu yenyu kana yakanaka inongochenurwazve motanga kakuita zvinhu zvinoendera mberi kuzokuti mukawandira vana baba ndokupedzisa kutaura kwangu ndatenda zvako mumusha muno mune chinhu wani chinodinesa kana chinge takagara chinhu chinodinesa vana vanofa zvisina kunzwisisika 2 tizvare vana vacho vana vanochema haurari zvinhu zvinondirwadza mukati memusha muno 3 ubate mari inobhururuka haibati mune vana vangani vakafa naye amai ini nangu handina mwana wakafa asi sinzi kuzvara kwandaita mwana uyu harari anochema zororo ramunoshayiwa ndiro kuti mwana anochema here anorwara here anodini zvinochinja kurwara kwake kuchema kwake zvese zvinouya pendiri zvakanaka amai regai ndikupindurei ndichiti chimedza masvikiro handimamuona ndiri kutaura ndichidzoka zvakare pakukupindurai ndiri chimedza masvikiro sei nhasi chinovhundutsa mwana wenyu mwana chiko wamakabereka mwana wemwanai mukomana chinovhundutsa vana venyu mwana wenyu imimi hamuonerani zvakanaka pamwe chete naye mwana anoona kudarika imimi saka the moment paanovhunduka paya paanochema paya anenge ane chimwe chinhu chaanenge atoona slike ifanike izvozvizvi zvinofamba usiku izvi ameni wewo vanenge vachifamba usiku vanenge vachitotsvaga kuti kachiri kadikika kamusikana kamhandara ka vanenge vachitotsvaga kuti kamusikana iyo kari kamukomana saka mwana anobva kuvhunduka anobva aona chinyi anditika saka zvakafanana neizvo zvizvi hondo mupikisi hondo mutambudzi ngaimbodzimwe ngaimborayirwe tiregare nokurarama zvakadini zvakanaka saka nyaya yenyu ndinayo pandinodzoka nokupendera ndinopendera zvose kudare handidangu vanochema mudare chikonzero ndinoda kuti imi mubatsirwe mumwene muzvokwadi kana makuchema makudei zvakuita sekuti makutotongera mwari asi mwari varipo nekusunungurai musara jesu ameni musara jesu ameni
Zvakanaka, ndinotenda. Vane chekubvunza ndisati ndapeta dare. Nekuti kutopeta vada kutoita dare kutomhanya kutodzokera. Mubvunzo uripo? Mubvunzo ndiri kutoda kuti tibvunze pano tichimukati medare iyoyi. Musiye makuhomedzesana nana baba watigadzirire futi zuva rekudzoka kwenyu. Musiye matigadzirira zo wachitoripo apa. Waibva watipa zuva rekudzoka futi. Zvakanaka. Vana baba, hayo mashoko. Todzoka rini mudare? Vanoda kubvunza kuti padare racho panodiwa chii? Ma-requirements zingadiwa kuti dare racho rizofamba. Nofanira inoyi kuti musiya vakarinyorera padare. Zvakadai zvekushandisa handitika. Handii mapiwa mutauro wenyu wezvinhu zvekushandisa zvamunotenga. Upfu wenyu nditi wezviyo nai mufushwa munyemba nai mundichengetera zvinhu zvipi make sure kwamunosiya zvinhu zvipo munhu wamunopa zvinhu izvi ngave akatendeka kuitira kuti musazorware zvisazonzi chiremba handitika nekuti inini handina kumbobvira ndisina kubvira ndabata uvhu ina ndiwoine changu handitika ini changu chandichauya nacho imhiko dzandinouya nadzo pabii mobika chikafu chenyu hachina muteuro hachina mhiko hachina chinyi panguva yekuti maakubika sadza renyu zviyo zvamasungirira paya tamudare zvakare remushamashawa handiti kuye dhibanisei neumwe upfu handiti takudya kumudzimu handitika Pamusoro yechiremba isi ndodzoka kuna baba. Vana baba wasutaura zvinhu zvese ba. Rimwe gore kana ndakamboti ndinogadzira ugadheni kukwaza kudoita land preparation kuda kurima. Asi pane chiro chinhu chatakaona mukati memunda imomo. Pamakore takakura kana iwo wakatozvirambo atinobvira takambochionawo ba. Panenge sitoka imba. Inonga kuti nditi ngemunhu kuti asona baba vanozviziva. Ya chaizvo. Wasutaurawo ba ndokuti tikona tiri overtold kwavari havanoziva savatauri saka utotaura kuzowana kuti musho wobva wandochena kawanda makaona kaimba kakaita ungaguwa ngezvemazuva aya zvimwakataurira zvesabhuku akauya akaona akati chii handiti takauya zouya nasabhuku muchimutondera akati chii wakati hapana chiro ba akatomubata hapana chiro achipakabvira mulungu toti musha uyu doti igova nai mashona yenyu amotaura nandiga kaguva kadoko ndizvo aiwa idoko handisi doko itori guva guru imimi semusha uno makambochengeta here munhu kana kuti makambowiga munhu panzvimbo iyoyo kwete hamuna hapana handitika saka ichi chitikwa chinoda kunyatsonzwisisika dzimwe nguva pane tori nemunhu aripa paakatovatapo asina ukama nani nemi zvimwe zvacho zvogona zvakatoitika nguva yekuti nguva yehondo handitika but zvisingagoni kuzobatana nani nemi paupenyu hwenyu asi kana zvichinzi zvinhu izvi chitikwa chakaitika apa chine chekuita nemi aiwa mudzimu uchauya uchitaura handizvo here unouya uchidini matare emusha menyu mumasvodza kwete ini matare emusha menyu ende kana zvazvinoita kana tagara pakudya patafura iyoyo aiwa chokwadi chinozviratidza handiti kuti ichi chokwadi apa pakunyepa ichi chokwadi apa pakunyepa handizvi ndo mafambiro atinoita kuti zvinhu zvedu zvifambe nekujeka nokufamba zvakadini zvakacheka handiti ka ndofunga kuti ndo mashoko andinogona kutaurawo pamberi penyu zvakadai ndichikusiyai murunyararo murudo tipei zuva rekudzoka kwangu taurirana nana baba murongezi wari kudiwa ndimi mutoripo imi mwana baba kuti kuda kuzotsvaka nawo kuti hazvizombooneki waenda kwake umwe achatobatani neumwe
Yasi ni 21. Kana mazuva. Zvakanaka. Rega ndikudzidzise futi mwenyaya. Nyaya yandasvikira panapa nenyaya yandakuita iyo kai. Yasiyana. Ndimoziva. Iyi yandakuita panapa, yandiri kuita panapa ndeye kuchenesa musha wani wenyu. Iyi nyaya yekudzingirira gamba iri ndimi makundipa kutaura handizvo here kuti tidzingire gamba redini. Saka ndingangodzingiriro here gamba iri mahara sekuonawo kwenyu. Saka munobatawo pamunenge maona kuti apa panokodzera. Wati kwazi ngekuti muri kutadza